Pane mashoko mafresh attacks auya akananga, aiwa, the main opposition leader Advocate Nelson Chamisa. Panguva ino toona kuti Cooksman vauya panguva ino, aiwa, vachivhura malines vakananga kuna Advocate Nelson Chamisa. Mashoko ataona kuti akonzeresa chaos, aita kuti vanhu, aiwa, vade vave interested kuda kukomenda panhau iyi. Ndisana mashoko obuda nyoko panguva ino, ndoti bosubscribe, olike, on the bell icon. Timina BBC Zimbabwe vanoposta this picture raCooksman wamuri kuona budanyira chiti, "Leading the conversations with BBC Zimbabwe, opposition political activist Kudakwashe Ncube, aka Cooksman, accused Nelson Chamisa of being too Christian when it comes to politics. Politics doesn't need Bible verses. Cooksman, do you agree with him? Let's talk." Ndo mashoko anouya achibvunzwa panapa, anonyorwa zvinzi, "Do you agree with Cooksman kuti, aiwa, when it comes to politics, Bhaibheri tomboisa paside?" Topinda macomments, vanhu vanobuda vachikomenda, aiwa, zvakanyanyisa. Vanhu vopinda kunyora vachiti, "Yes, chiKristu hachibhadhari." Vanopinda vachiti yes, vamwe vachiti yes, vamwe vachiti, "Yes, I agree with Cooksman." Vanopinda vanyora vachiti, "For sure, totally agree." Vanopinda vachiti, "100% correct." Vanopinda vachiti, "I agree." Vanopinda vachiti, "Yes, I agree 100%." Vanhu vakawanda vari kubuda panguva ino vachiratidza kuti they are affirming, vari kuratidza kuti mashoko ataurwa naCooksman ekuti, aiwa, chiKristu chomboda kumboiswa paside kana takumboda kumboita, aiwa, zvematongero enyika, tombokurura mabhachi, aiwa, emutemberi, aiwa, panguva ino tofaita, toita kuti nyika iende mberi. Mashoko ari kubuda panguva ino, vanhu panguva ino vari kuratidza kuti havasi kunyatsokufarira approach iri kuitwa, aiwa, nathe main opposition leader. But at the same time kunoonekwa kunzi the main opposition leader vaAdvocate Nelson Chamisa ndiye the true face, aiwa, yethe main opposition. Panguva ino achionekwa kunzi ndiye the only person who can denounce, aiwa, zvigananda nethe ruling party. Ndiye the only person anoonekwa kunzi he can confront, aiwa, ZANU PF, and panguva ino ane support from the masses. Pina comment section medu, ngotidza mafungiro enyu matibudi pamusoro pechiitiko ichi. Musangano, subscribe, walike, turn on the bell icon.